kuti ndiri kuda mari yangu yebheri, mukasandipa mari yangu musauye kumba kwangu. Ndiyo nyaya yatunza pano Tanganyika. Mumwe mwedu mune chutsu, mwedu utori kumotari kwangudai. Asi yaungarwara zviro zvisina basa. Mwana muduku sikambuzi inoti club yacho yakatanga sei. Kana akabvunga kuti yakatanga rini, ungozvitaura. Mirai, alright. Ngoma hizi mauzwa nani mudai mu? Nelson, ndiye mukadzi wake. Pamusoro yechanganiro. Ndauya muno mudari muno nekuda kweSamuel ndakagashira. Yakanzi Nelson Dziruto. Ichinzi wakati mukasandipa mari yangu mukaona zvamunoona musandibvunza. Izvi handizvizivi. Izvi izvi handizvizivi vadari. Mambo handizvizivi. Inini mukadzi wangu ari kurwara ari kumba. Ndunga baba yaMessenger vakaona mukadzi wangu akarara. Hatina mari yatakatora. Mirai ndikutsanangurire, hamusi kundipawo nzeve. Mukandipa nzeve ndinokutsanangurirai. Mirai ndikutsanangurire. Ndinokumbirawo. Mbonyara. Kutonga nekutongwa zvakadii? Zvakasiyana. Zitotonga. Ndiona kuenda zvinobadi? Wagonzwa ndikauri. Mai vatsanangura kuti iwewe wakatozoya pakati. Handiti munhu akapiwa mari mukadzi wako. Saka ina ndikubvunza nyaya yemari bhosi. Madzimai ati hana kupa iwewe. Mari andasika ndizvo. Saka panyaya yemari saka ndakubvunza kuti apo kugarire yapo. Ini hana kuuya kuzotonga nyaya dzemari. Saka usati hatina kupiwa mari. Hana kuuya kuzotonga nyaya dzemari panapa. Ndauya neSamuel rakanzi ndakati inini uchimi ndakakotwa kuti ndakati mukasandipa mari yangu mukaona zvamunoona musandibvunza. Handina kumbodaro, handina kumbotaura masoko akadaro. Kana chiri chokwadi chandakataura inini ngaaburitse uchapupu hwacho. Kana aiwa unoti David nyaya. Aiwa handisi kudhaivheta. Handisi kudhaivheta. Simon riri kutaura kuti ngomuterera kanga nyaya yamadzimai pane mari iri misi. Kuna pamene wedding yeSamon iyo. Iwe haufaniri kutomboshi papa. Your wife akaenda nemafuta. Akaba mari kaza kwandira. These women can prove kuti mukadzi wako akapiwa mari. She's gone. Iwe hautombotipangizi chinhu ba. Kunze kwemessage yakanyorwa zvisiri. wakatobhadhara mari awa. Wakatobhadhara mari awa kudaro. Nyaya yanga iri kudaro. Mari iripi? Hatina kutora mari yemunhu. Mukadzi wangu hana kuba mari yemunhu. Wakari boy. Aiwa ndinozviziva. Takaenda kudare. Nyaya yakaenda kudare mambo. Nyaya yakaenda kudare. Ndisandagara zvanzi izvi ikirabhu ndeyevakadzi. Tsamba iri panapa nemusangano wakaitwa musi wa4 September 2019 haisi kutaura izvozvo. Ndinokupai tsamba yemundiverengere kuti iri kuti kudii. Warunya utakadaidza kuti muzvo. Asi zviri kunzi nhengo. Nhengo zvinorevei. Saka ndiwo varume avari kutora. Nhengo zvinorevei. Watenda meeting andoti wambe. Aiwa, pakunzi nhengo ka. Nhengo paine nhengo 18. Ukamungwara nechiro. Handisi kungwara. Handisi kungwara. Zvese zvauti handizvokungwara. Watishungurudza Mugara pasi. This is not a joke. I'm 73 years. Club yedu 30 years. Kwakabvura kuda pamhene kubuda muswa kwamba kudai kunga. Isatati legacy yewana wedu. Akambobva panapa last time ukatomuti dzokai kukuti. Takamboya kati mambo akati dzokai mogarisana. Wakutitumira message yekuti mukaona izvo mungoona umwe wedu nhasi uri mota. Vakadzoka kurupoizo. Namba dziri yapo ngedzari. Inini message yandakanyora ndinawo kama message. Ndinawo message zvacho. Kunyorera. Ndinawo. Muverenge kuti ndakanyora izvo zvere. Watishungurudza club yedu yapa mari yedu yapera mambo hatisisina. Ende club yedu yanga iri panhamba 1 ndemudzi nemombe.
Message yakanyora. Ndakazvitaurire. Ndakazvinyorere. Pane reason ndakanyora my messages iwayo. Are you a member of this club? I'm a member. Oh, membership is I'm a member. Kana mukadzi wangu ari member ndiri member. Vasikana mukadzi wangu ari mukaona inini mukaona mukadzi wangu. Iyo nyaya yekuza takaenda kukoti wakabhadhara mari wakabhadhara takaenda kukoti wakabhadhara mari Ndakatojairira. handina mazuva andakadaro Vakavedzapo Nelson ndiwo wakanditumira message musi wanai ukandifonera wakandifonera ma2 calls ndikanyarara watishungurudza zvisingadikanwa mambomutarasa zvikokudiridzi Imimi akatitezvera mukadzi wako. Saka marekodzi egrupu ari emani. tinawo mubhedhu Anopangidzwa kuti memba mani. takatobva kukoti nemamesiji akavira yaNelson ndiye yakatibvunzisa tikaenda Kukoti kwakazi. kusirwokoti haisati yapera yakapera iyo ipapo isu takaenda koklema kuti sumari dzapera dzeclub Nelson rubra kuti tamba asimbori member yeclub namba ngedzako idzinowakandimira message ukandifonera musi wanai ndikanyarara ukaipa kwako ine ukasha hwakawanda kuti mwedu rumochari Koti yakati. inini nditakaenda kokumbira kukoti pamusoro itsangamiro kuti isusu taneta ngekufamba hatisisina mari Makaenda kosungisa munhu here. wakatisungisa ndiyo Saka mairagere kusungisa munhu akatora mari yenyu. Imimi munhu akatora mari. zvakaitika within short time tatiriese hapana 2 months zvese zvaitika izvo tabva ipapo kuti tapedza kutaura naye ngemari nemukadzi wako kuti ngauye nemari akati mukaona evhesi maona inini tiri musisi 2 weeks watinyorera uyai tionane wekomiti taenda Club yenyu Tunisia ine constitution ine membership record yekuti mamembers vanani munayo munayo ndipe evhisi evisana 020 anda kuneste Rekumba kwaunoza. hausi kubvunza inini kuona tafe nanetsai naluke namari mamembers ndikazvarakire mukadzi ari pamamembers evhesi ngoti vakazoya tabvakati uri ngekuzasi mukapedza nari uchamwa itori founding member founding member yepinani wakanga wakugara naye kubasa Founding member. founding member ye19 kunyeperwa wakamukadzi wanga wakabva inini nechitsananguraka mari ene ndimaiguru wangu anorarama nekunyepa achipomera mhosva dzekunyepa ndizvo ungoita ndinomuziva u ndauraka kuti club yacho yakatanga rini handitauri andikungoziva zvemukadzi wako zvese titaura kuti yakatanga rini uya kotoraira club yedu yanga iri kuenda zvakanaka ichitsotsi tisina nebasa rese aina varume this is a women's club saka munhu wese ane chekuita neclub yanofanira ari mukadzi kana usiri mukadzi anopatobvisa ndo chekutanga kuwa murume wememba yegrupu iyi hazvikupi membership ticheza ndizvo hazvikupi chii uri murume wememba yeclub saka mukadzi wako anotedzera mitemo yechi yeclub
haatedzeri mitemo yemurume wake. Then kechipiri, your involvement in this case ndotoshaya kuti iri kuuya pano, because ini ndakakutarisai pambo makatomira pakota ndiri kuda a member of this club, not muzukuru kana sekuru kana murume kana wemember weclub. No, ndiri kuda club member, because club member ndiyo inoziva constitution yeclub kuti inoti chii. If you don't pay, what happens? And the member yakataurwa how to behave kana uri club. Yakataurwa kunzi kana ukaita zvakati tinoita zvakati, code of conduct. Then mune futi chinonzi conditions of service. Yekuti kana uri member yeclub, what are you expected to do? Say club member. Zvakafanana nekubasa. Anaka kubasa unozopinda basa na8. Wopedza nani? Na5. Condition of service. Titezi. Uri pabasa unofanira kupfeka protective clothing. Condition yechi. You go for tea na 10 kusvika na 10:30. You go for lunch vana 12 kusvika na 1. You go for tea, afternoon tea, 3 to 3. Condition of service. Kuti kana uri pana zvimwe chete neclub, kana uri muclub une mutemo yekuti unofanirwa kubhadhara mari subscription by zuva rakati. If you don't pay, uchaisirwa interest ye 10%. Usakabhadhara 2 months 3 months dzakatedzana usingabhadhari, anditi waakudzingwa muchii. Ukatora mari yeclub unotarisirwa kudii kudzosera panguva iristipulated. Izvi zvinenge zvisi kunyorerwa muzukuru kana mwana kana ana ari kumba, zviri kunyorerwa member yeclub. Saka ndakakutarisai ipapo tiri kunyaya dzekoti. To me, you are improperly before the court. Kana tichiti you are improperly before the court, ndiri kuti pamwe hamuna mararamiro ekuti munge muri mumurimo. Pane anofanira kunge ari, because anofanira kunge ari kubvunzwa nekupindura mubvunzo yeclub, imember yeclub. Varume munokwanisa muri ex official members ekuti mune wakadzi wachita zvinhu zvavo imune muripi muri kunze. Kana madaidzwawo munokwanisa kudaidzwawo, hamuvhoti, hamudida decision yamunoita. Kana wachita zvinhu zvenyu mune makagara pabhendi, wakabikwa timu unoona, asi kugara kubhendi hazvikupi voting right, because you are not a member. Chinokupa voting right imembership. Mvura neti unokwanisa kumwa asi hauvhoti. Saka ini ndotoshaya kuti uyu Nyamwanza uyu handisi ilo yake. Kana Nyamwanza achitoti inini Nelson, ndimi Nelson here. Ndiye Nelson dzikwe. Nelson dzikwe. And another versus Karame Manguru and 3 others. And ndokushaya kuti iwewe wakakwana papi kuti utoite simba rekutosungisa maclub members. hauna legal standing. Ndio inozi legal standard. Local standard. Wakakopo mboripo. Ndakakupindura. Ndikabatsirwa ndakanyarara. Uya kuvarume kuno. Ini varume for my club yenyu varume wakadzi siya. imimi varume wese vane wakadzi vane club yavo. Itaiwo club yani yenyu yevarume.
Mune members echirume. Mune members echirume. Is why bam. Imimi we have proved you are not a member. As your wife is a member of this country. Saka hamuna maneno yokai kusungisa vanhu on behalf of your wife. Your wife must do that because ndio member. Alright, warumba amuri ndio member ndio ana. Taureka mazita acho. Mazita arumbo. Afuchamba yamuda kudoki. Chakaita kusanga. Andika. Murume nomwe na umwe akadaidza mukadzi wa murume, mukadzi wese akadaidza murume. Ndakani yazunda. John Manguruwe. Josephat Dzirutwe. Clifford Rupeza. Stuart Dzirutwe. Justin Chadzimba. Kennedy Dozo. Warume wewe wakadzi mawane club yani. Saka makanzi uyaiwo warume mese tingatsana muzwo because chakati wakazi wazofunda kudaidza vamwe varume uya kwakwezi pane umwe murume akaita jenga pane murume akakaita jenga wakadzi ndosaka wakadzi vesu vakati nesuwo tino varume uyai muzwo asi kudaizwako makaita hazvirevo kuti mahama membe makatenga meeting makadaidzwa nevakadzi wenyu mamembers to seek advice nenyaya yakanga how much are you owed as a club nemukadzi mari tingangoti 400 ka ndiyo takamuka kuti waigara side by side neni kudai tikamupa 400 9 o'clock dzemangwanani kudai kuti enda uchengete 400 usaidzi musadzibate-bateba ngatishandise maRTGS panapa 400 ngaigare yakadaro ndiye akabvira kuti 400 ndakakupa musi wakamuroora wako kuti iye aronditaurira ndakamboita kupamba pangu akati Mariam mbokoko kwakaya 400 uyo kwakaenda 100 uko kwakaenda nyambe inimi munombotaura naye because zvese zvauri kutaura manyeko kupera hapana chokwadi chavanotaura ndamubvunza takuti isusu bambo hatichazi kutoita because hatisina nguva November hatitikoti ndaizofara kudai mauya mukadzi wenyu auya padara timubvunze zvekutoa kuvhunza hamuda iri because mupenyu hana because mukadzi unoite treasure kana ne treasure ndiye rekodi kubuda nekupinda kwemari yako munhu yanzi kunyema ndindogara naye nini arorwara onza kunyema saka ndonepa ndiyani Terera mama. Nai Nelson. Izvisiyana nazvo. Tatiita chinhu chiri correct. Simple. Ita chinhu chiri correct. Mambo ndazwa. Tati vanhu ava ngavauye mukadzi wako ngaauye kana aright. Titaura kuti mukadzi achi aright. Mukadzi uya kuti kunoita zvipindure ega nyaya dzani. Iwe unotora mabhenchu. Changamire ndazwa asi chandiri kukumbira ndechekuti mutongo uno handimati munotonga mutongo uno mundipo in writing nyaya ndafambira haisi yemari haisi yemari ndataure mashurwa indotaure Nyamwanza ndichatomudza Nyamwanza kuti Nyamwanza uri kumirira munhu here kubatsira munhu kuba mari yewanhu mwana wemari yemeni tikuudze kuti uri kuda kutondipima kuti unotonyaro here ini chikubairaiti ndikugupana ndikupe inwriting ndichiti ndikupana ndikuda kupa inwriting ndiri kuda kukupa inwriting inini wozosungisa inini ndoda kupa mukadzi wako
in writing. Mukadzi wako uzosungisa inini. He's very clear. Kumbasira. Anofara Wochimubatsira. Chanyepera oni. Ngwari. Akangwara stay. Zvakangwara but wala kuti aikwiri. Zvakanaka chakamira. Evis. Chivamira Evis miyere sama mutomda. Iye unokasota kana dari kuti naye chete mutu wacho. So Maria ya pero. Because the purpose why wakadzi ava Anozobhadhara mari. is right now hapana chinorwadza like getting zero effort. Muzaimuzwa kuti munhu unosiriswa nemunhu kuti awerenga form 3 yese ari kuwerenga form 4 yese ari kuwerenga mari dzaudzouya kuwena. That's getting zero for effort. Saka titotaura wakadzi ava 30 years want to save mari yavo. Now that they want to share their money, motor on marriage haipo takai. Kwanza mama mkati wa mali kwa huyu. Wari kunyepera ino. Wari kunyepa totally kunyepa chapter. Mchazo una chocolate chake. Chichazobuda. Mukadzi ngauye nechi. Chichazobuda chocolate chake. Chichangachindozwa chocolate. Isikuda chocolate. That's right. Mukadzi wako mudzi wechi member yeclub. Ngauye apa atitaurire chokwadi chauya. Zvatopera. Chocolate. Anokwanisa kutaura chokwadi chete. Mukadzi wako. Ndanzwa changani. For example. Diana must be kept. Kept in executive yard. Diana must be executive yard. Executive member he kept. Ikavaya kept. Kopa executive yard Diana must. Zikuita. To executive yard Diana must zikuita. And this is exactly what you are doing. Our guys are one club now. Yemadzimai. And one mtemo yao. And mukadzi wako iwewe ngauye apo. Tipedze nyaya yake nemamwe maclub members ake. Imimi you are not a lawyer baba. Ngokuti munemumira muri lawyer. You are not a lawyer. Ngauye amire apa. Wakadzisa newamwe wavo tonoti mari tokwanisa kuigadzisa sei kuti nyaya yavo mawane mari yavo. Woza wakuchema toda chii? Tema Maria. Toda mari yedu. Topane nyaya yavo. Ruda Maria Changani. Right, tipei zuva rini. Isusu titere nomwedu rumocha. Remember Right, imimi chenda muwige umwe. Mawiga umwe. Toga tambotengesa tikokutengesa because mari mclub meda musina mari. Saka tona December. This is first week of December. Right, imimi bambusha ndoda. Perekeza yemukadzi wenyu. Dojipondora jeje. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Dojipondora jeje.